Tiritsa social media manoswera ndiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa vazukuru takava nenguva yakanaka uko Enzo kwa akanga achiloncha mutambo we non the pain bond. So vazukuru insanda kuradzai ma photos ezvakaitika we ikoko ku older Rarians ku ground kana wanga usati wasubscriber Percent TV mkana uchiripo utudi kusubscribe but tena on your notification bell so that every time we upload a video every time patino in the nyaye zichipisa you will be notified nchitu zirikudi kwese kwa mwure wa zukuru wa sekuru se nchi ma photos ndi wawa sekuru waka ngwariko wanditi sekuru waka ngwariko sa sekuru wevanu aywa waka wanzuba wanzo aywa pindeo mkutamba mutambu ndofunga urungo zvoendera vazukuru takava nenguva yakanaka kwakanga kune vanhu vakafanana ivo na Bhutisi akanga ari kwandidi MC wemutambo akanga ari comic pastor the comic pastor takanga tine vanhu vakafanana nati andiperi pawa akanga ari component yangu ne team yangu andidi but kurutivo rwedu but nati kawani pfura zvinorwadza muzukuru Nati wa ndakamupfura achibhaso revenge but game yaina kidzandidi kurutivo rwasekuru ndakanga ndina nemukomana uyu anonzi Holy 10 handiti Holy 10 ndofunga munomuzva meso wazukuru mukomana ari kupisa aiwa game rakanga richitambwa zvakanaka zvakanga zvichifaya zvakanaka zvakadaro handiti vazukuru iye Enzo wachona akanga aripo zvakare Collins Mnangagwa akanga aripo futi pamutambo iwowo aiwa chinova chinhu chakanaka vazukuru kuramba tichitsigirana panoita umwe chakanaka totsigirana vazukuru DJ Towers akanga ariko kozo kuti kune vanhu vane system yekuda kuti kutuka munhu nekuti angotorwa picture nemunhu aiwa imi mamurambidzi vanotorwa mafotos handiti hazvina zvakaipo vazukuru be it mozva kuti ndopatinofoirira ipapo tinogona tiine mafungiro akasiyana kana kuti maonero akasiyana but we are one people we are one family handiti tese tiri mazimbabweni so tisada kungotsvaga kurwa nekuda kwekuti uyu anobhiliva zvakati isipapo pamapato enyika handiti umwe anotoda ZANUPF zvakanyanya harambidzwe kuda nekuexpressa zvaanoda umwe anoda CCC harambidzwe zvafanire ndogona ndine pati yandinogona kungoda kusapota handirambidzwa zvikuru ndinogona kungosapota pati yandinoda ende hapana futi zvaunondiita notiwo unotoriwo neyako pati yaunenge uchisapota hapana zvandinokuita futi handiti kufunga kwedu kukasiyana hazvireva kuti hatisi vanhu vamwe chete hatisi vanhu verudo rumwe chete ndaona hangu kwatakamboposta mafotos ndina DJ Towers kune mamapeji vanhu vanga vototaurawo zvakawanda aiwa hatisataure zvakadaro nekuti kutuka kwachona kwamune muchifunga kuti munogona stiri nesuwo tinokugona but hatimixe hatiite mafeelings pabasa especially pazvinhu zvesocial media hatiite mafeelings so ndozvandango ndiyozokuradzai vazukuru nekukuzivisai zvakange zvichiitika murafuti maititi vakanga variko ikoko kwakanga kune vanhu vakawanda vazukuru kwakanga kune vanhu vakawanda so from uncle saying the only Zimbabwean uncle nongoti tirinyi hausi anko uzvibata chiti much love